Zimbabwe's main opposition leader Edgar Nelson Chamisa, mukomana akamukomedzerwa mhosva inhema yekunzi aiwa akamobiliza kudisrupta burial yaMo Blessing Ali. Panguva inoi upiwa ma-allegations pamwe chete nekuaccuswa pamusoro penhau iyi achinzi aiwa ada kudisrupta aiwa funeral yatriple C member kuGlenview. Sana mina mashoko atinoti Edgar Nelson Chamisa aiwa chibaba. Ndotobawo subscribe or like or turn on the bell icon. Mana patipinda pahende kuzwa vanobuda vachiposta mapictures amuri kuona kudanyira vachiti manga mazvinzwa here. Manzi mukomana ashandisa mushikashika to get to Glenview after a tip-off yekuti police wanted to block him. In fact, these bouncers wanted to thrash him at funeral. What happened? Ndo mashoko anobuda nyokorona zvinzi aiwa Edgar Nelson Chamisa panapa achionekwa kunzi aiwa mukomana anga achinzi ada kuuya achidisrupta zvekare kana kukonzesa chaos pathis funeral. Panapa akakablokewa makomana achida kumubata throughout the road pamwe chete maroad blocks akanga aripo achibloka kuti asasvika. Panapa anoonekwa kunzi mukomana asvika nemushikashika wamuri kuona aiwa chimota chihonda fit icho inzi ndo chatozoshandisa kuti asvika kufuneral. Panapa tona chitiko chinoshamisa chona Edgar Nelson Chamisa achimbosvika aiwa vanhu vese vobva vatanga kufara. Vanhu vachitanga kumuti ndo purezidendi vedu ava, vanhu havanozomboita sekunge vari kuchema munhu kana kuti pafiwa, but pabva tinanga kuita separali. Edgar Nelson Chamisa zvinatsoratidza kuti mukomana uyu anodikanwa nyange zvavo vakomana aiwa veThe Regime vachiita zvavo zvisina basa. Pane this other video ramuri kuona toona this picture ramuri kuona rine mandimba muri kuona avo vachiti aiwa Nelson Chamisa ndiye akakodzeresa pafuneral paMo Blessing Ali, tofana kubata. Munoona ma-individuals ayo amuri kuona akamira apo vachida kuti ataka kubata Nelson Chamisa but they failed. Don't Nelson Chamisa abva aramba aiwa ari mukomana anodefeata, mukomana anokunda vakomana veThe ruling parties anopibva hapana zvaanokwanisa kumuita. Tudze mafungiro enyu motudii pamusoro pechitiko ichi. Nyange mune section yedu, kama subscribe or like, turn on the bell.